Chegou. Garai yenyu hapo. Makadi. Andiyaupa mkana kuti mupindure zvenyu. Ayone solution ndakamzoranzi makandi maka. Tiripo makadiwo. Aiwa, kutaura solution yenyu baba, taura yenyu. Kufuga chijuzi kudai so yasichando kwene kupisa indau kufuga chijuzi. Anyway, it's okay. Kuti makatonya si problem. Solution yangu ndiye kuti mukavhura ndozo mavinga izvo zvokubvunza uranzi kupfeka juzi kufuga juzi chando zvinoende izvo tavanyangeite mavinga izvo ndiri basa rekuvhura chiyo kuda kuvhura chi mukavhura bhaibheri kana muchazvokuenda mabhaibheri kana musingai nhasi ndokuvhurai bhaibheri mukavhura John 14 vhesi 1 mukati inoti mwoyo yenyu vese vasingandifarire vese imimi ndikazoti makandi makamundifarire mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa hai nditibvire apo saka ndozvamainga here izvozvo zvine basa rechi izvozvo ndozvamainga izvozvo kundivhurira bhaibheri tibvire apa ende mumba kwenyu mani ade muiedzo vanava mani kana mukaramba kana mukanditukana kana ndikopotera mazvinzwa zvanataura ndizvozvo manikidzwa saka musambofa makaita sikana sezve ndakuenda zvamubati zvanataura ndizvozvo